yes. Yes, yeah. Kindani baba. Wakanaka. Yes. Kuenda wakuita serious. Serious. What is it? This is boy. Kwa hiyo. Kwa hiyo kuna kwa leo. Kuenda kubanza serious waita seko shamba. Kochi kunasi. Sheba urikuziva zvakaitika. Urikuziva kuti ndakarohwa inini ndawanikwa ndina balindi munomumba namailindi. Urikuziva saka wai urikuda kupretend as if hapana chaurikuziva. Wakarohwa namailindi here kana kuti ndiwakatovarohwa? Sheba ndini ndakarohwa. Ndini ndakarohwa inini. Inini wakatovarova ndikatofara zvokufara zviye. Ende unofanirwa kutogara uchivarova. Ndakarohwa sheba. Ende ini ndakatombokudza kuti inini handidana nabhudhi vako vaina mailindi. Ndakakudza kuti ngavatange varambana namailindi kana ndichizodanana navo tozodanana, not kuti inini ndidana navo mailindi varipo. Ende uri kunyatsoziva kuti zvinhu izvozvo zvinotonetsa ende hazvitomboiti iko zvino ndakarohwa. Iwe wakuda kutodzosera zvinhu mashure isatoforward. Hapana kudzosera zvinhu. Hapana kudzosera zvinhu kumashure. Inini zvangu side kwangu handichatombofile safe. Handichada. Kozi iwo zvinezvi ndine ndisisiri safe. Mailindi vakundiziva ende you never know zvavanofunga kuita. Vane how many years vachigara vese nababalindi. Hauzivi kuti vanofungei. Saka handishada. Iwe wakuda kurasika manje. Hapana kurasika. Wakuda kutorasika. Hapana kurasika. Iwe unofanirwa kubvira muwako kuita kozi ndikuitira safety yangu inini. Ende ndakareduced funga kuti zvinomeka sense here kana ndiwo ndonzwa kuti kwanzi ndakarohwerwa murume womunhu at my age. Munhu akaita kunge inini ndinzi ndakarohwerwa murume womunhu. Zvinomeka sense. Unoziva kuti iwe unofanirwa kunzwira tsitsi murume wako. Handimuzwire tsitsi asi mwana wamai vangu. Mwana wamai vako. Noti mwana wamai vangu. Paachazotanga kutsvaga mumwe mukadzi kuti wani akatozviwanira mukadzi. Ana mailindi kudhaya. Mukadzi here uya. Kana asiri mukadzi varugarire naye. Kana asiri mukadzi varugarirei vese. Inini ndakutobuda mupicture handichatodi nezvababalindi. Balindi namailindi ngavangoendera mberi nelife. Still cause vakangogara vese kubva kudhara. Iwe zvine basa reiko zvese zvauri kutaura izvo? Hazvina basa kusaidi kwako, but inini vakanzi vasuno vaenda kun'anga kunoita loss kumba kwedu ndinofa kumba kwenyu munenge makakwana. Saka iwewo usade kupinda pakati pevanhu. Siyana nemarriage dzevanhu. Siyana nemarriage yehanzvadzi yako. Kana hanzvadzi yako isade mukadzi anosiya ega noti iwe kuda kukonzeresa kuti vanhu varambane. Usapinde pamarriage. Haikona kubweza zvisina nebasa rese mani. Ndikutongokudza shit. Wakatomuticha ndakukudza ndapedza newe ndakuenda. Sara uchigadzisa mistakes ako. Iwe shamwari. Uzvitangira papi? Kutanga kuti wani kutsvaga mumwe azviite. Ndinotoona kuti unyeba chaiko kana kunganga chaiko ndinotoenda.